Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Hopewell achinyomba Seh Wicknell. Guys, munoziva mega Seh Wicknell akatenga imwe mota inodhura zvisingaite inonzi Rolls Royce yashamisa vanhu, iri kutemesa vanhu musoro. Of which Hopewell vaendawo vakanonyora kuti you are lucky that Zimbabwe's opposition is not like EFF and that Zimbabweans in general are not militant. You looted public money meant for electricity. You delivered nothing. Today Zimbabweans are sitting in the dark without electricity because of people like you. You come to the same Zimbabweans and show off product bought from blood and sweat. Ndozvataurwa naHopewell, of which vazukuru vambuya naenda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachimirana naHopewell. Seh Wicknell team revanhu vaya vegold guys vari kuba mari vachiba gold zvese vachinotengesa kunze kwenyika kuDubai. Zvinhu zviri kurwadza vanhu. Mumwe munhu auya akati mukaita competition nevafi ko vapenyu movapedza here? Because vamwe vanhu vari kudedza kuti Seh Wicknell anenge ari kuita competition naJinimbi. Mumwe munhu akati Harare ichaiswa muHarare muchaiswa mumagaro nevanhu vane mari. You praise them too much. Mumwe munhu adedza kudaro kuti mungovapraisa too much muchaiswa kumagaro. Mumwe munhu akati habhadhare duty vari musame group ndevegold mafia mbavha dzevanhu idzi. Mumwe munhu akati kudenga vanhu vanozongonotsva chete nyange zvikaita sei. Mumwe munhu akati Dubai yatiparadzira nyika yedu, takavarayirwa vari kudya zvevapfupi nekureba. Tichazviudza ani nyakasikana nakaguvi. Mumwe munhu adedza kudaro. Mumwe munhu akati gold redu rapera. Mumwe munhu akati aiwa atenga hake but musaedzanise Jinimbi nebunyunyu iri dzenyu idzidzi. Asi Jinimbi muhombe. Tarisai muona achiri kungopengeswa nemota dzakatengwa naJinimbi kudhara. Vamwe vanhu varikudedza kuti Jinimbi mukuru. Vamwe vanhu vari kuti sezvo nyange asisipo but vamwe vanhu vachiri kutochenga mota dzakatenga kudhara. Mumwe munhu akati shiri inozongofa. Mumwe munhu akati mari dzedu the country does not have a single cancer machine but some of you praise this car. Musadaro guys. Mumwe munhu akati goridhe redu iroro but uyu ari nani kana asingashandiswe neZanupf nevarakashi. Mumwe munhu akati muchafa muchipembedza mbavha madhandahedzi evanhu nxa. Mumwe munhu akati tell him tiri kuda masola pagwanda. Hanzi akambopromisa vanhu masola pagwanda iye Seh Wicknell akatiza nazvo. Mumwe munhu akati tichasangana tichikwira hanzi tichasara tichikwira nehure rake kana afa iye Seh Wicknell. Mumwe munhu akati mufi ari kukuremerai. Mumwe munhu akati Mnangagwa is leading a criminal organization. Mumwe munhu akati haungaite zvipo zviviri kuti mari woti mubhurugwa hauna chinhu. Mumwe munhu akati one day the political cover you have will disappear. One day Zimbabweans will wake up. Mumwe munhu akati mari yedu ingadai ichivaka mahospital panyo pake mudhara iyeye. Mumwe munhu akati but mari yakanaka hayo kungoziva kuti mukadzi ari kupa bota rako kunze kwenyika. Hanzi kungoziva kuti mukadzi wako ari kupa vanhu bota saka wakuita sevakuzama kupedza stress nekutenga mota itsva. Tinokuziva nyaya yako, tinoiziva zvakataurwa naQuinta Delicious kuti mukadzi ari kupa vanhu bota. So thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel.